been on this one. Miss Biggie, Baby nine kasuri newe ndokumbira kuti undipe unzeve ameno zvandikona kuti ndizvoere ndodzoka kuita mwana kakuita pwere zvikandinetsa ndoita musengapere iwe unoita kuti ndirase njere kudzoka kuita mwana bigi kuita pwere kudzoka kuita mwana bigi kuita pwere. Kuti ndikusiye hazvitoite kuti ndikusiye hazvitoite ndoda kukubata kunge ndechipande unenge mai Maria musande atingasiyane bhurugwa nepande atingasiyane kunge rasta nembanje bebi wangu ndotsvaira kunge chivanze saka vhura moyo wako ita ndipinde iwe Baby nine kasuri newe ndokumbira kuti undipe unzeve ameno zvandikona kuti ndizvoere ndodzoka kuita mwana kakuita pwere zvikandinetsa ndoita musengapere iwe unoita kuti ndirase njere kudzoka kuita mwana bigi kuita pwere kudzoka kuita mwana bigi kuita pwere. Kuti ndikusiye hazvitoite kuti ndikusiye hazvitoite ndoda kukubata kunge ndechipande unenge mai Maria musande atingasiyane bhurugwa nepande atingasiyane kunge rasta nembanje bebi wangu ndotsvaira kunge chivanze saka vhura moyo wako ita ndipinde iwe